Sisibatanya va decide kuuya na information regarding se Wicknel musore mekunge vasvotwa chaizvo nehunhu wa Wicknel waari kuitisa varume vekuZimbabwe kuti vazore vachimu nanzva kuti vatengerwe mota. Atauraya akati mudzimai wa Wicknel pane maV11 ekuti anorara neshamwana yeWicknel since mukomana ari wekadora. Oh, tazotauri saka tisina kumhoresana. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Anyora iye Tatelicious akati Wicknel can never dare to respond me. Never. Anozviitira keda oli. If Wicknel starts with me kungomwaya sex tape raSonia, his wife Natashi, besti ya wiki. Saka kuri kunzi mukomana ndiye ari kuvabatira basa since mukomana achiremerwa zvakare nedumbu. Kuri kunzi inini chero vekwa munanga kwachavo vanonditerera, vanondi respecta. Handina faira randisina remuZimbabwe. That's my territory. Ndiri hombodo yenyika. Tuterere chai akabva atombomira kuimba ndikatanga kudzova am unstoppable. Kana ndakakwanisa kudimbura plambi yangu nejada rayo and fry it and eat it. And kwate. Ndinotya Mwari chete. Saka iye ari kuti zvoni nyaya iripo ndeyekuti Sonia anorora wiki. Asi iye wiki haasi innocent munyaya yese. Wicknel ari kunzi anesmal house yake ine zita rinonzi Mishy. Uye sene anonzi Mishy M. Hanzi wiki Demi now. Ndi poste ma picture muri naked. Uina Mishy ane sene minotangana M. Aimbo shanda ku World Bank. Demi zvoswera zvazara kusowe. Ndombonza nini? Wani murume asina sini. Kuti vabatanya vati aiwa ivo vari kumirira varume vese vemuZimbabwe. Vakati better tipinze trouble mparadise yase Wicknel. Nekuti vanyanyisa kuonererwa uye vakuita kuti vanhu varijuswe to nothing nenyaya yepoverty. Vari kuflasha mari zvokuti varume vakuru takawana vana sniper storm vakukumbira kuti inini ndipeiwo mota uko Ricky Fire achiti aiwa ina ndisiri weMDC. Vanhu vakati aiwa ka sniper iwewe usakanga moto wakamitisa chipo and hausi kuchengeta mwana. Saka anytime from now sisibabatanya vacha dropa maV11 ezvese zviri kuitika mbama Wicknel. Wicknel une bebe rake pamwe chete naSonia neshamwari yaWicknel. Zvinhu zvacho aiwa hazvina kana maturo.